Ndinokukwazisai hama vadiwa muri kumativi mana enyika. Rino zuva rava musi wechishanu, mimvuri yorebesa, rima rosvasvamira kusvika sabata rotanga. Asi isi nhasi tichatanga kuverenga pana VaFiripi 2 ndichititsungirirai pakutenda kwenyu kunotaurwa pana VaRoma 5. Inzwai munzwe Pauro achitaura. VaFiripi 2 verse 12. Naizvozvo shamwari dzangu dzinodiwa, sezvamunogara muchiteerera, kwete ndiripo bedzi, asi zvino zvikuru ndisipo, rambai muchishandira ruponeso rwenyu nokutya nokudedera, nokuti ndiMwari anoshanda mukati menyu kuti mude uye muite maererano nokuda kwake kwakanaka. Itai zvose musinganyinyuti kana kukakavara, kuitira kuti mugova vasina chavangapomerwa uye vakachena, vana vaMwari vasina mhosva murudzi urwu rwakakombama uye rwakatsauka, rwamunovhenekera senyeredzi munyika, sezvamunobatirira pashoko roupenyu, kuitira kuti ndigozvirumbidza pazuva raKristu, uye kuti handina kumhanya kana kushanda pasina. Amen. NdiPauro uyu akanga ari mudzidzisi kuvanhu vakanga vasina kudzingiswa. Hama dzangu anotikurudzira kuti tivangarare, tibatisise izvozvo zvatinazvo, tisingavhundutswe, tisingatsauswe, tisingabve pane zvatinotenda, nekuti wakaipa wakaita sembavha unouya makarivara kuzokutorerai zvamunoda, zvamunazvo. Zvikanzi hapana chaaripo pano panyika kuti aite, asi kuti kuba, kuparadza nokuuraya. Tsungirirai makabata zvinhu zvamunazvo, nokuti hamusi kuita zvimwe zvinhu zvinobva mumifungo yavanhu, asi muri kuita zvinhu zvinobva pana Mwari pachake. Manzwawo kunzi musakakavare nevanhu, musarwisane nevanhu vane kutenda kwavo, nokuti naivowo vanoruramiswa nokutenda kwavo. Asi imi munopinda pamusi wemugovera. Batisai chinhu ichocho, nokuti musimboti wokutenda kwenyu. Musadzungaidzwe, musatorerwa zvamunazvo. Amen. Tichipinda pana VaRoma 5 tinonzwawo zvichinzi, naizvozvo zvatinoruramisirwa nokutenda, tino rugare naMwari kubudikidza naIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Watakawana naye mapindiro nokutenda munyasha idzi dzatakamira madziri zvino, uye tinofara mutariro yokubwinya kwaMwari. Kwete izvozvo bedzi, asi tinofarawo mumatambudziko edu, nokuti tinoziva kuti kutambudzika kunouyisa kutsungirira, kutsungirira kunouyisa unhu, uye unhu hunouyisa tariro, uye tariro hainyadzisi, nokuti Mwari akadurura rudo rwake mumwoyo yedu kubudikidza naMweya Mutsvene uyo waakatipa. Amen. Makaverenga rechirungu rinoti, therefore since we are justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom we have obtained access to this grace in which we stand, and we boast in our hope of sharing the glory of God. Amen. Makanyatsotarisisa ipapo munonzwa zvichinzi tinoruramisirwa nokutenda. Asi zviri kunzi kutenda muna Ishe wedu Jesu Kristu chinhu chinotipinza mberi kwaMwari kuburikidza nenyasha. Hazvireve kuti zvinhu zvemurayiro zvakabviswa, asi kuti pakuita kwedu murayiro tinonzwirwa nyasha, tinonzwirwa tsitsi. Ndinotaura izvi ndakaita sebofu rine charakatsika. Kristu unotibatsira
kuti tive pedyo naMwari. Kristu unotinatsa, Kristu unotiswededza pedyo naMwari. Inzwai munzwe mashoko aPauro mamwe anotaura kuvaRoma zvakare. Kwakaratidzwa kunze kwomurayiro, kuchipupurirwa nomurayiro navaprofita. Kururama uku kunobva kuna Mwari, kunouya kubudikidza nokutenda muna Jesu Kristu kune vose vanotenda. Hapana musiyana, nokuti vose vakatadza uye vakasasvika pakubwinya kwaMwari, uye vanoruramisirwa nenyasha dzake kubudikidza nokudzikinura kuri muna Kristu Jesu. Mwari akamupa iye sechibayiro chokuyananisa kubudikidza nokutenda muropa rake. Akaita izvi kuti aratidze kururamisira kwake, nokuti mukuita mwoyo murefu kwake akaregerera hake zvivi zvakaitwa kare, akazviita kuti aratidze kururamisira kwake panguva ino, kuitira kuti ave akarurama uye anoruramisira vaya vanotenda muna Jesu. Amen. Naizvozvo Ishe wedu Jesu anoruramisira isu tinochengeta murayiro. Handifunge, hama dzangu, handifunge kuti unoruramisira vasingachengeti murayiro, asi hatizive mavambo namagumo enyasha. Naizvozvo hatingakakavari navo, hatingavamanikidze, asi kuti tinongopupurawo vhangeri, tisingavataurire kuti muri pamhosva, nekuti vanotenda muna Ishe. Kana vachiita zvakanaka, zvinoonekwa kuti zvinobva pamurayiro, nyangwe vasingatende kumurayiro wacho, vari kutenda kumurayiro. Inzwai kubva pavhesi 27. Zvino kuzvikudza kuripiko? Kwabviswa nomurayiro upiko? Wokuchengetedza murayiro here? Kwete, asi nomurayiro wokutenda. Naizvozvo tinomira pakuti munhu anoruramiswa nokutenda, kwete nokuchengeta murayiro. Isu ngatingoregerai kuzvikudza. Ndicho chinhu chiri kutaurwa naPauro pamusoro pekuti takada murayiro waMwari, nyangwe zvacho chiri chinhu chinodadisa, chinhu chatinofanirwa kuchengetedza, chinhu chatinofanirwa kugadha jealously. Ko Mwari ndiMwari wavaJudha voga here? Ko haazi Mwari wedzimwe ndudziwo here? Hongu ndowedzimwe ndudziwo. Musanyekerwe navanhu vachiti ini mava maJudha nokuti maakuchengeta murayiro, nekuti mapoka aJesu akasiyana siyana. Jesu ndiye anotisa pamberi paMwari, isu hatizvise. Isu hatizi vaJudha, nyangwe murayiro uri mumwe chete kune vose vanotenda, nyangwe navasingatende kuti murayiro uchiripo. Nekuti naivavo vanosvasvamira kuitira zvakanaka kune vekwavo. Vanoda kufamba vachionekwa kuti vanoita zvakanaka, asi zvakanaka zvinobva kupiko? Hazvibvi pamurayiro here? Zvino zvavanoramba kuita zvakaipa, havasi kutevedzera murayiro here? Isu tinowedzera pakutenda kwedu pakuita izvozvo zvavanoita, tichiwedzera nokuchengetedza murayiro waMwari nokupupura pamusoro pawo. Sezvo kuna Mwari mumwe chete uyo acharuramisira vakadzingiswa nokutenda uye vasina kudzingiswa kubudikidza nokutenda kumwe cheteko. Amen. Zvino tinobvisa murayiro nokutenda uku here? Kwete napaduku, asi tinosimbisa murayiro. Amen. Zviri kutonzi murayiro iwo wakanyorwa, hazvinei kuti murayiro wokupira wakanga uripo wekucheka makwai nenzombe namagondobwe nembudzi tichipira kuna Mwari. Zvikanzi unoda kusimbiswa kubudikidza nokuziva Jesu Kristu. Tingaregedza zvedu kucheka makwai chaiwo tichiteura ropa, asi pane dzimwe nzira dzatinocheka nadzo makwai iwawo nenzombe idzodzo namagondobwe iwawo nembudzi idzodzo. Amen. Amen. Hama dzangu, zvataurwa naPauro, hanzi mapoka amakwai akasiyana, saka tisatukane nevamwe vanotenda. Nekuti handizvo zvatinonzwa here kuna Ishe wedu Jesu Kristu achitaura pana Johani 10 pamusoro pamapoka amakwai, achiti kubva pavhesi 14, ndini mufudzi wamakwai, ndinoziva makwai angu uye makwai angu anondiziva,
Baba sezvavanondiziva uye neni ndichiziva Baba, uye ndinorasira makwai angu upenyu hwangu. Ndina mamwe makwai asati ari edanga rino, naiwo ndinofanira kuauyisawo. Naiwowo achanzwa inzwi rangu, uye achava boka rimwe nomufudzi mumwe chete. Amen. Rambai muchishandira ruponeso rwenyu nokutya nokudedera, muchiteerera Ishe wedu Jesu Kristu, muchichengetedza murayiro, nokuti ndiMwari anoshanda mukati menyu kuti mude uye muite maererano nokuda kwake kwakanaka. Handinotaura izvi zvichibva mumusoro mangu, asi ndinotaura ndakateererawo iye Ishe wedu Jesu Kristu, mukuru wedu anopedzera murayiro. Ndiye kumusoro-soro kwemurayiro. Mukaenda pana Luka 16 makatangira pana verse 14, muchanzwa Ishe wedu achitaura nevanhu vaya vaida mari zvikuru, achiti hakuna muranda angagona kushandira vatenzi vaviri, nokuti achavenga mumwe agoda mumwe, kana kuti achanamatira kuno mumwe uye agozvidza mumwe. Hazvigone kuti ashandire Mwari nepfuma. VaFarisi avo vaida mari vakanzwa zvose izvi vakatuka Jesu uye vakamuseka. Naizvozvo imi musanyare kutukwa, asi rambai makashingirira, muchiziva kuti Ishe wedu Jesu Kristu ndiye mudzidzisi, ndiye ruponeso rwedu, uyezve watinoshandira ndiMwari pachake. Iye akati kwavari, Ishe Jesu Kristu pana verse 15, imi munozviruramisira pamberi pavanhu, asi Mwari anoziva mwoyo yenyu. Musatye vanokuzvidzai, nokuti Mwari anoziva mwoyo yavo pairere. Vanoziva zvavanoitira zvinhu zvavo, nokuti zvinhu zvinokudzwa pakati pavanhu zvinonyangadza pamberi paMwari. Vhesi 16 inoti, murayiro navaprofita zvakaparidzwa kusvikira pana Johani. Amen. Kubvira panguva iyoyo vhangeri roumambo hwaMwari riri kuparidzwa, uye mumwe nomumwe anozvimanikidzira kupinda mahuri. Musatya vanomanikidzira kupinda muumambo hwaMwari. Manzwa michizi murayiro navaprofita zvakaparidzwa kusvikira pana Johani. Zvikanzi hapana mumwe murayiro wakazotemwa mushure mevaprofita nezvakanga zvaunzwa naMozisi. Zvikanzi zvakasvikawo pana Johani mubhabhatidzi, tingadaro. Asi kuno umambo hwokudenga. Imi makandinzwawo ndichibvunza kuti pangaite umambo husina mutemo here? Makanzwa Ishe wedu Jesu Kristu achiti, anoita kuda kwaBaba vangu ndiye hama yangu. Chinzwai, zvikanzi zviri nyore kuti denga nenyika zvipfuure pano kuti kavara kaduku komurayiro kabviswe. Ani naani anoramba mukadzi wake akawana mumwe mukadzi anoita upombwe, uye murume anowana mukadzi akarambwa anoita upombwe. Anowana mukadzi akarambwa anoita chi? Upombwe. Zvikanzi anoramba mukadzi wake anokonzera kuti aite chi? Upombwe. Naiyewo anenge ari paupombwe. Hama dzangu, musatye, nekuti Ishe wenyu wakakudzidzisai kuti murayiro unoteererwa sei. Haana kuubvisa kwamuri, haana kuuramba, asi wakausimbisa. Naizvozvo musatorerwe chamunacho. Rambai muchitenda, muchitsvaga perfection, muchitsvaga kufadza Mwari. Mwari ndiye achakupai nzira idzodzo, nokuti ungwaru hwose hunobva kuno Mweya Mutsvene. Makakumbira kuna Mweya Mutsvene achakupai nzira mugoziva kufadza Mwari. NdiMwari anotiita kuti tive vatsvene, nokuti hakuna munhu mutsvene akambovako, asi ndiMwari anotitsvenesa. Iye achiti, ivai vatsvene nokuti ini ndiri mutsvene. Wakatipa murayiro wake, akatipa naJesu kuti tive vatsvene. Ngatiregere kurashikirwa nezvinhu izvozvo mukutenda kwedu. Teererai munzwe, kuchipedzesa kwangu, munorangarira here mukadzi uya akanga abatwa achita ufeve akaunzwa kuna Jesu? Jesu akati chii kumukadzi? Akati, enda zvako,
asi usazotadzazve. Kutadza kunobva kupiko? Kutadza kungavapo here kusina murayiro? Mhosva dzingavapo here kusina murayiro? Teererai nokuita. Hama dzangu, ndinoda kukusimbisai namapisare ma1 inotaura ichiti akaropafadzwa munhu asingafambe panorangana vakaipa, asingamiri panzira yavatadzi, asingagari pachigaro chavadadi, asi anofarira murayiro waJehovha uye anofungisisa murayiro wake masikati nousiku. Akafanana nomuti wakasimwa pahova dzemvura, unobereka michero yawo nenguva yawo, uye mashizha awo haasvavi. Chinhu chipi nechipi chaanoita chinoendeka. Vakaipa havana kudaro. Vakafanana nehundi inopepereswa nemhepo. Naizvozvo vakaipa vangamiri pakutongwa kana vatadzi paungano yavakarurama, nokuti Jehovha anotarira nzira yavakarurama, asi nzira yavakaipa ichaparadzwa. Enzananisai inzwi riri pavhesi 6 yekuti yavakarurama. Zvikanzi Ishe wedu ndiye anotiruramisira, ndiye anotiisa pamwongo womutemo. Inzwai munzwa zvataurwa pavhesi 4 zvikanzi vakaipa havana kudaro. Naizvozvo musaverengwe pakati pavakaipa, muchibviswa pane zvamakanga makabatira. Muchaita sevanhu vanopepereswa nemhepo, muchaita sehundi inopepereswa nemhepo. Mava sevakaipa, muchapinzwa pakutongwa kunzi makazvisiyirei icho chamakambenge mapuwa naMwari pachake. Ko zvino murayiro unogoti chiiko? Hama dzangu, murayiro unoti chii? Hama dzangu, iyi ndiye mirayiro mimwe chetewo yakarebwa naJesu yamunofanirwa kuchengetesesa, nekuti pairi panobuda shoko rose rakabata Bhaibheri rose. Nekuti dai panga Old Testament yakanga isina kukosha, ingadai isina kunyorwa. Zvino taigoziva sei murayiro? Zvino taigoziva seiko kuti Jesu ndiyeyu? Nekuti Old Testament yacho ndiyo inotipa Jesu. Jesu haana kungonyuka chete, pane kwaakabva. Inzwai minzwe zvinotaurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Uye Mwari akataura mashoko aya ose akati, ndini Jehovha Mwari wako akakubudisa kubva muIjipita, munyika youranda. Usava nevamwe vamwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wechinhu chipi zvacho chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura. Usazvipfugamira kana kuzvinamata, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari ane godo. Ndinoranga vana nokuda kwechivi chamadzibaba kusvikira kuchizvarwa chechitatu nechechina cheavo vanondivenga. Asi ndicharatidza rudo kuzvizvarwa zvine chiuru, ava vanondida uye vanochengeta mirayiro yangu. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, nokuti Jehovha haazorege kupa mhosva munhu upi zvake anoreva zita rake pasina. Rangarira zuva reSabata kuti urichengete riri dzvene. Amen. Uchashanda mazuva matanhatu nokuita basa rako rose, asi zuva rechinomwe Sabata kuna Jehovha Mwari wako, kwete kwauri. Pazuva iroro hamufaniri kuita basa ripi zvaro, iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako, murandarume wako kana murandakadzi wako, uye zvipfuwo zvako kana mutorwa ari mukati mamasuo ako. Nokuti mumazuva matanhatu Jehovha akaita matenga nenyika, gungwa nezvose zviri mariri, asi akazorora nomusi wechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Muve nezororo rakanaka, hama dzangu. Kudza baba vako namai vako kuti ugorarama mazuva mazhinji munyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupurira muvakidzani wako nhema, usachiva imba yomuvakidzani wako, usachiva mukadzi womuvakidzani wako, kana murandarume wake, kana murandakadzi wake, kana nzombe yake, kana mbongoro yake, kana chinhu chipi zvacho chomuvakidzani wako. Hama vadiwa, muve neSabata rakanaka. Mwari aise utsvene pamuri. Mwari aise maropafadzo ake pane vanhu vanoda kufamba munzira dzake. Mwari akuchengetai. Ibvai pakukakavara, ibvai pamufungo isina basa, ibvai pakuona zvakaipa, ibvai pakuita zvinhu zvakaipa, asi muite zviya zvatakakuridzirwa nomuprofita Isaya kuti tiite pazuva reSabata. Zvikanzi uku ndiko kutsanya kwakanaka. Haiwa, ndinokuropafadzai muzita raMwari.
Muzita ra Baba nerimwanakomana nerimweya anoyera. Muzita ra Kristu Jesu mambo wedu. Chisarayi.